Asi unotya kuvataurira. Ani mama vangu anditombovakwata sha. Saka unondigara vavaudza kaka kuti unenge wakutya kuti une nhumbu. Saka ndotoenda unovatipira here madhiri? Aiwa, ko ukangogara wavatsemurira. Plus ininika isusu kusaidi kwedu ndofunga zvatorongeka ufunge. Iwewo kana ukanga wadanana zvako nemunhu unyazoziva kuti aiwa ane mari. Aiwa kechi iripo. Zvinhu zvedu zvazvisina nyatsorongeka musha sikana tarisa ndine mwana wechikoro plus two vana chikafu mumba hamuna zvinhu zvakatondiomera iko zvino izvi mari handisi kutomboiwana. Saka iwe unenge wakutondibatsira. Don't worry usachema. Nhamo Asikana yapera. usandidaro vedu wakadaro unondifadza aka. Aiwa blouse here. Aiwa here. Aiwa mari here. Unozoitei mari here? Ih, asikana kumwe kuroorwa kwenyu uku. Ko iwe apo pako ukazouya zvizonetsa here kana wakasvikira iwe waroorwa? Sha zviri kutondinetsa. Apa mom's vakurarama nemusika. Mudhara vari kujuza. Ndodii? Ah, asikana ka. Zvingamisi here kuroorwa kwangu asikana? Aiwa, unongoroorwa ka handiti iwewe mari yacho inotambirwa nani namai ako vangakwanise kuitambira. Ko zvinozoitwa sei nhai asikana? Asikana kumwe kuroorwa kwenzira idzodzo kunozonyatsoita zvakanaka-naka here? Wona sha, zvakutondinetsa nemashoko auri kunditaurira. Kana iwewe kana uchiona zviri kuitira kusaidi kwako ka, unongoroorwa iwewe baba vako pavanongosvikira vanongosvikira nyaya dzese dziri pakati. Asikana murume kana wamuona anoda kuroora kutobatisisa asikana. Matitsika panapa. Aiwa takutsika muroora. Panapa pakauya muroora mutsvuku. Anoti hanza dzenyu akakuudzewo here? Muroora mutsvuku? Mutsvuku kaiwe mwana hanza dzenyu kako. Oh. Asi Shumba hauna kukuudzai? Aiwa wena umbondipira. Kona iShumba. Kotete hamuna kuvaudza? Aiwa ndaitoti muchavapira ndimi ke. Kondogwapira handiti ini ndiri muroorwa kutofanana nemuroora akauya panapa. Zveshuwa akauya muroora mutsvuku. Mutsvuku? Eh, akauya ha. Nhaika? Aiwa tototarisa zvemangwana kuti ndiye wakagarisana zvavo mune zvakanaka. Kupa moto muchavaziva here vasikana? Ndakutozororai. Aiwa zvinokudzwa muroora. Izvi kuti kuti zii kuti havasi pamwe hamuzi matopesana navo kuti havasi kumba kwenyu. Nhaika? Waida kumba kwangu? Waida kuuya kumba kwenyu ndakamuti nhai mwanangu. Kozowauya kuno dai muroora angauya zvena teteka. Tete ndoifanira kunge uzotirakidza ka. Aiwa ichokwadi muroora. Aiwa wakaronga ipapo. Tete. Masibanda. Zvinokudzwa muroora chokwadi. Uzongongo hameno zvauri kufara. Kana nini ndafara kufara zvokufara zviye Mazano ese. Wakomana. Long time no see you. Magirazi here? Zvakadiko mwako? Oh, uri kushamisika. Ah, wakomana. Ai ndokushamanga iko kuti iwe uine bhachi rako uri kuuya nenhiki. Ha? Iyo here? Apa, kujoza. Ah, kahwani, hapana, hapana kana. Ayo saka ndokuona iwo. Aiwa, kutondiona chizvo. Andi maki wandipe iwe uenda nemota kaenda nemaki. Aiwa iwe iwe chinda nemaki. Ko mota inogofamba. Iwe neni takakura tose. Handiti tikadzidza tose. Tikatamba tose. Tikafudza mombe tose, wambondirumisana mako. Saka iwe zvino maki ndombotorawo. Iwe wauya nemota indotorawo maki. Unoziva chika? Hapana chanomboziva panyaya yemaki. Nyaya yemaki ndo. Iwe ndotoziva kuti hapana Iyo nyaya iyi ka ndiyo kana wakuda kudaro ka. Ah, kusagura unopera. Ah, ngaupera, awu vasina maki ndatora. Unopera. Eh, ah, ngaupera. Unoda kumba kwacho kana unotora maki. Une nemota yako ke? Ko maki ka? Ah, maki tosara chiuyisa mumba vanhu. Paunosvika vanhu mumba muka, vanosvika vachiona kuti vakachongowo vane maki mumba umu, handiti? Pane kuti iwo zvo unoenda nemaki nemota. Iwo zvino zvimoko zviri kuuya panapa, handiti? Ndichishayiwawo kuti ndowapa maki. Ndakanzwa kuti Chirebvu akauya. Saka ndozvo ndatowira kuno kuti toriperekedza iko kumba kwake iko. Iwe ndikuperekedze kumba kwaChirebvu. Handi zvino unoona akauya panapa, handiti? Akauya nemari yake kubva kuJoza. Asi kana umbotenga kana churu. Kana charombotenga kana hwana hapana. Handiti? Saka ino unoona ndozviita sei? Saka ndiri Chirebvu here? Ini chandiri kungoda chete ka. Hapana kana problem. Iyo iyo ka. Hande kwaChirebvu chete iwo. KwaChirebvu? Eh. Ah, kwaChirebvu handisi kuinda zve ndisina kusara nemaki. Ndotombosara maki tozoenda kwaChirebvu. Hazvina basa maki ndine mamwe hande kwaChirebvu chete. Iwe Chirebvu akauya asi ndazvidzungure sei? Kuna mai vamwe vanovhura mashanana okuti vakakurova iwe mhazha. Ah, iwe unondosvika ini unondotasira pasi nini? Handikutasiri pasi but ndiri kutokuonera kuti unosvika ukarohwa namai vakakugara mateya chako chako ukazvimba iwe. Ah, ini ndakaita nozi humfu. Unoziva? Humfu. Ah, iyo here. Ndite kuti ah, sawira handei handei. Samira amakindo wangu. Sawira kwamai ava hakuchadi dzungu. Wotombopinda mumba umu tomwa tii, tikamwa tii tochinda. Hazvichanetsi. Iri nyaya tika. Tinomira kwaChirebvu. Oh. Iwe ndoda kunoona Chirebvu here? Cha ndonyenda tofambira pano sahwira kuti tinoda kunoona chirebvu ini. Amai namai vari kumvesi wangu nedzungu raunaro iri kai. Wachi handi ndokusvitsa. Ndinokusvitsa indosara hangu. Tinotopinda. Pane imwe nyaya yataona iyoyo hausi kuiziva ka iyoyo. Yekuti unoona chirebvu kuna mai vanorova zingaiti kuva ndakatukana navo. Mwari washandura oda. Oh, Mwari washandura oda. Mwari washandura oda. Mwari washandura oda. Tairarama munamo. Tete. Masikana sei mama? Taswera. Ah, kwakanaka. Hanti ndakambokuudzai paye mama ndikati ndiye musikana wangu. Saka ndauya naye. Ndokuroora kwacho. Eh, ndangoti ndigare nangomutora sati. Ugare watomutora mwana wevaridzi. Eh mama. Watete. Mukuziva zvekutorwa nemwana wadzedzenyu. Ah, muroora. Ndochii ichochi? Zvana ndangobva kukuudza izvi yakakumba. Ah, saka imi munozviziva muroora. Aiwa vatete. Vatete. Hazvinzarwo tiri vanhu vakuru. Saka wachichaita sei? Handichivavhura gedhi vakapinda mumba. Tokutaurira pano panze. Saka ngatichipindai mumba macho. Aiwa ane. Ko, mapedza kuisa moto here? Moto wawo inoisi uyu. Noise? Ah, imai. Noise yekuita sei chazokasika apa tikutobuda nemapuresi, mapuresi ada kusukwa. Ah, chirebvu. Ah, chikomana. Ah, long time. Wakomana, zviri sei? Ah, ah. Bata, bata, bata. Hombarume yasvika. Ko kuri sei? Ah, ndakatotenga mota kutaura izvozvo. Ndakatotenga mota. Tachirakwe. Muri kungoswera muchingonikikira kunoku. Ah, apo iwe kana uchida zvekutamba neni panapa chimboenda ndiri kuuya ikoko. Ndatumwa naamai Peshi kuti ndimbovesa mota. Mai Peshi? Eh. Asi wakaroora futi ka? Tatoenda kachongwe zvaritoriko kumota uko. Ndatozviziva kuti anokudirecta panapa nyika yese hama dzangu dzese anoziva ndikachongwe. Sekuru wangu kachongwe chaivo. Iwe nhau yakaitika apa ka ndakadzingwa kumba uku nakachongwe. Ndabva Joza ndasanganawo namadhamu wangu waona achipinda mumba. Wakadzingwa wanzongoita sei? Haufunga kuti ndikagara ndisina madhamu kana ndiwo. Ndazvibatirawo changu. Ndagara nacho sekuru vakuita jealous. Komana. Anotorimo mota. Une mota iwewe? Uri ndu ito akato izvezvi kutotaura kunoku akatogara kumota uku. Taura kunoku. Inamusira makika iwe uchibata foni. Ndeyako hakuna kana anotombokunetsa ndeyako iyo ifoni iyoyi. Ndakatokungokusirawo foni iyoyi. Mai Peshi. Bosi ndakatoona kuti hausi kubatsika kana pamahanzi apo pacho haupo. Mai Peshi. Matiko baba waPeshi. Manyai. Kona nasinga mziti maisa moto wani maplate ndatada kusukwa mumba muri kuita nezveko panze panapa mukutaura megeni. Mai Peshi. Kochi. Uyu ndisahwira wangu. Sahwira akaita sei anopfeka mapfekero akadai sanokudzidzisa chiko sahwira akadai uyu. Kupfeka rudziko akaita kunoti sahwira sahwira ndisahwira rudziko uyu. Mai Peshi. Tandisaone zviri kumashure uku ndisahwira kuita sei yeyu. Anokudzidzisa chii? Mudzimai wangu dzikama. Mudzimai wekuita sei uchifarira foni yemunhu anopfeka mapfekero akadai aya? Tapiwa foni Mai Peshi. Foni yekuita sei moto hausatoisa uchitatu shamwari twakadai so. Washayei? Sahwira vari kutamba. Chibatai foni nemechisi musanokubasa. Mechisi kuita sei tanga mabadza moto muzotanga maenda kwamuri kuenda moto watanga wabvira apa. Mai Peshi. Ungabva madaro Mai Peshi. Kudaro kuita sei? Moto ndatisai nguwa yemoto muri kungotaura panze panapa muri kutaura chii? Netushamwari tusina kana nebasa rese tunopfeka mapfekero akadai aya. Chitorai foni Mai Peshi. Eh, asi moto dati muise moto muzotanga maenda mapedzesa moto. Alright Mai Peshi. Kasika icho so mapurezi kusukwa mumba. Sahwira ndimai Peshi ava. Akuto mutambiro wedu izvezvi mazuva ano. Mira amutonda ndichivasa. Toita isusu manje ka. Mai Peshi vanotaurisa. Ndakavapa bhegi rangu rese refudhu remari. Ah, pane pamuromo. Tatovaona so. Zvodai kachiri kari kaunga. Kari kari kaunga. Ah, ndavavhiringidza Chirega kudaro sawira usatsamwa. Unokuwadza maipeshi vangu. Handei uko, hanzi unogocha kayo. Eh. Eh, handi. Ndakambogocha eh. Eh, ah, usatyaka. Ah, ipapo. Ndakatambura zvakakwana, ndairarama upenyu hwairwadza, ndaitengesa usiku baba, chando chese chichindirova, asi nhasi uno Jesu mandisimudzira, asi nhasi uno Mwari mandisimudzira, ndokutenda Mwari, yeah, ndokutenda baba. Washandura order. Mwari washandura, Washandura order. Mwari washandura. Ah, mudhara. Matomuka kudhara. Manje ndichaitei ipapo mama topedza kudhara kana. Aiwa. Kuni ndikupedzisa. Nakupedzisa kuchimbo. Kupedzisa nekunoko. Ko mudhara ndine nyaya yangu ka. Nyaya yei zvakati? Right, imbobatai nepapa tiwane kutaura. Batai musati. Ko handi mudhara munoona kuziva kuti ndakaunza mwana wevanhu mumusha. Saka ndafunga kuti ndimbonoroora. Kutoroora? Eh. Zvinoda kutomboteka zvanotaurwa nasekuru vako kaizvi. Kutomboziswa kunoti zvingaitwe sei, mari iri kunetsa. But mudhara munoziva kuti vanhu ivava ka hapana chavanombobatsira nacho vanhu ivava. Pana ndiri kumusha kundairima zvangu fodya yangu ndega, hapana kana chavaimbonditumira. Nhasi mozoda kuvaudza nyaya iyi, hazviite, ndoita zvinhu zvangu ndega. Aiwa, takaida kuti tigadzirise maererano nenyaya yemari. Mari iri kunetsa mazuva anaya. Mudhara, ndati mari yangu ka ndozvimirira ndega panyaya idzi. Musandityire, ndozvimirira ndega. Asi ka unoziva kuti mari iri kunetsa mazuva anaya. Ndozvimirira mudhara pamari yangu. Amen, zviri kwauri. Une kutamba. Kachokwenda kupi munhu andasiya akagara papa? Inini matricks ndombomadai. Izvezvo wauya ukanditukisa namai Peshuku. Wakutanga kuita tricks dzako apanapa. Uri kuita sei iwe? Iwe. Mota isi yako ibva ipapo. Ndevaridzi. Pa next time. Iwe, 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 chibhora ndechako ichi. Unotaura izvozvo here? Ndechako. Unogona kutopinda kana mukati umu. Ukomana. Oh, pinda, pinda. Ah. Chirungu ichi. Unokwenda neni? Hatitataura zvinogoche. Mota ndaiona. Saiwo zvoita chirova pasi. Mai Peshuku kumba uko hazvina kumira mushe. Hazvina kumira mushe. Andoona vasvika paya paya vakapopota. Da kutonovesa moto izvozvi. Tozotamba umwe musi naika. Usapote uchingouya uya panapa. Unondirovesa. Hayi ukadumbu kapera. Ah, anyway, haisi nyaya. Chakudaidza ako. Inini ka rega ndiroe ndione kuti ndingasvika zvangu. Anoda kuita zvokuita. Kuchirovi. Inoda pushi. Ah, usatya hako. Kachongwa kachitorevesa kuti mukadzi wako anorova. Iwe. Iye kachongo uri kungotaura. Hamuna kachongo. Oh. Ah, iwe. Anga kachongwa akagara ipo papa. Akagara ipo papa. Ando atise. Gara zve unopfeka size aniko yebhutsu ndine Zvabasa izvo. Wo. Ah, anyway. No problem. Bvisa chinhu chako panapa. Ndozokuona. Wozouya kumba wazvinzwa. Roora. Mamuka sei baba? Tamuka, wamuka sei roora? Aiwa tamuka. Eh, muri kutsvaira? Aiwa ndiri kutsvaira baba. Aiwa tsvairei. Zvakanakai. Aiwa tsvairai. Ehoi. Ehoi. Oh man. Eh? Muri kutsvaira here? Ah, ndiri kutsvaira baba. Aiwa tsvairei muroora. Ehoi. Ichabonera sahwira wangu. Zvakanakai baba. Tsvairei. Ehoi. It's over, it's over. It's past, it's past. Handiti. Saka izvozvo zvinhu tinofanira kugara tichizviziva kuti murudo chaimo chaimo ka kune kudanana kumwe kwokuti vanhu vanodanana. Handiti. Haufaniri kuregesa vanhu kuti vadanane. Ndavahamba nazimai riya rokuda riya. Iwe zvino uri kugara newe apa ndii muchidanana muchiwirirana imi. Kule kule Kachongwe. Ah. Wewe jai. Sei sei. Hapana pandiri wana kasha. Gara pasi. Kunda zvakandirana ndamuri kufarirwa here? Ah, mupana nezhara iri kuno iyi. Eh. Makadii? Ah, ndiri right. Ah, ndiri. Ah, kule. Nyama taura ke. Aiwa, isusu tofa kugara tichingorangaridzana. Tichionesana. Ini zvondoita manje. Eh. Iyo, shamwari, kana vanhu vachitaura ka, usateerera nyaya dzavanenge vachitaura. Saka ndoita sei? Ndoita semunhu mukuru. Aiwa, iwe uri munhu anoteerera panhingi. Ane munhu anoona pamba pasvika pavaedza anongosimuka woenda. Handizvo here kuti iwe waona muedza asvika pamba kuri pako kani? Unongosimuka woita sei? Woenda. Iwe unokuramba ugere papa. Ah, but chinoenda kumba kwako. Kule kule. Eh, Wambotoona kudzimba dzeigara pano. Vanogona kuita kaconservation kekubira. Vanobira. Muri muchiita sei? Mama makagara uko makuuya apa. Ndakukwana kwana. Muri tsikidze. Ndakukwana kwana. Saka muri sei kule? Naye ndiripo unoziva kuti kana unoziva dambudziko rako ihwani mu. Panapa unoda kukumbira kana kuti pane zvaurira kuita. Akana hana kwazongokuona chete hangu. Saka unochiri kuda mberi yogere. Aiwa ndichiripo. Unongosimuka kana vaenzi vasvika ungobaya padhini pako. Ah, kuri. Ndakurova panze pano sekuru. Aiwa, iwe ndiwe muzukuru wangu manje. Makutaura inini ka. Aiwa, kana agara chiri Kuziva kuti ndakagara ndini. Aiwa, sekuru musadaro. Aiwa, kuri sei chamari yangu? Ah, sekuru. Ah, unoziva kuti kana wada kuenda ka uoneke unongosimuona wobaya uswera uchitaura nachirevha aiwa chirevha aiwa agari chikoro chamari aiwa chamari unoziva tongori madhiri ekuti uchi unoziva kubva kuseni ugere mupato vanhu iwo ndakanga maputitiya wakaigarira kuti Ndokubata ika. unoda kubatana. Ah, pakaipa kule. Saka muri sei kule? Unoziva kuti munhu ngaarege kuti kubva kuseni kusvika manheru. Eh, zvizoda nenzara iriko iyi. Haiwa, munhu anofanira kugara pamba pake chama, kwete kungoti munhu anomukira panapa. Ah, sekuru haisiro kanyaya ndauya nayo sekuru. Sekuru ndauya kuti mundibatsire ndoziva muri munhu wekubatsira kaimi. Aiwa shamwari, ina ndichashandira mazuva ano zvokushandira zvezvo magemenzi ndakatopisa Aiwa, zvese. kwete kwete iyoyo sekuru, tatouya neimwe andinozana ndiri kumushere ndichiri mafodya. Kumusha unofanira kugara ikoko kwete kuuya nekuti kwai kunhingi kunonzi panonzi paboka. Panonzi paboka. Unoona kuti kwai kwaboka kwavhugwa fodla wakuuya kuzoda kubira vanhu kuno. Nyaya iripo kaona ika pamaipesha andinopaziya ka. Pamaipe